Vagari venyika yeZimbabwe nevekumozambique vochibetserana kuwisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe anozivikanwa kuti he is the SADC chairman. Anouya panapa tichiona people are now mobilizing, tichiona kuti vanhu vari kutarisira the SADC summit iri kuda kuitirwa mwedzi uno mavhiki ari kutevera. Vatiri kuona kuti vanhu vekumozambique nemazimbabweans vari kumobilize vachiti aiwa mutungamiri kana the SADC chairman ndiye ari kukonzeresa the repression munyika mavo. Sanapinda masvikana muda nyogwa panapa ndopa subscribe like turn on the bell icon. Tiunda paenda majarajaro anyora achiti call for Zimbabweans and the people of Mozambique to protest against SADC chairman Ouster Mnangagwa and ZANU-PF for causing mayhem within the region and Mozambique in particular. People must start mobilizing themselves in the community for the big day from 16 to 20 November 2024. Tomashwa rubuda panapa tiona kuti achinomira zvakanaka chakabaka ende pari kupisa ende chokwadi chakubuda pachena bit by bit. Zvakambotanga vari vagari venyika yeZimbabwe vachiti they want to protest against chairmanship. Tikambona sevakatambobatana nevanhu vekuzambia but Zambia yakazongozvinoitera. Ike zvino taona the problem yakako kuMozambique. Mozambique neZimbabwe ndo vari kunyazokufila aiwa kugwadza kwekutorerwa their vote. Mashoko ari kubuda nyogwa panapa nevakomana vachiti aiwa musi wa16 to 20 November tiri kufanira kunozvimiririra, tiri kufanira kunoratidzira kuti aiwa uchairmanship hwacho aiwa humbovhetewa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa penda comment section medu, aiwa musangano subscribe or like, wachiri on turn on the bell icon.